tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinokutumirai zvidzidzo izvozvo, zvimwe zviri zvokuverenga, zvimwe zviri zvokuteerera. Saka kune vaya vanenge vachiti havakwanisi kuverenga, tinazvo zvokuteerera. Munenge muchiteerera, nyangwe imi munoti munogona kuverenga, munogona kuteererawo nokuti dzimwe nguva mukuverenga unogona kuverenga zvisizvo. Zvinogona ukangoverenga zvisizvo, nyaya yacho inobva yatoenda nerimwe divi, haichabudise zvainofanira kubuda ichiita. Haleluya. Saka toda kuti murambe muchifamba nesu. Saizvo toda kutenda fudzi Chris yaKilome anotipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata tichidzidza shoko raMwari. Haleluya. Ndoda kuti tipinde muchidzidzo chedu chanhasi chatinotora mubhuku redu reRhapsody. Kwai muponesi nevatsvene vavo. Muponesi nevatsvene vavo. Ndima yedu yokuvhura iri kuna vaEfeso yokutanga, ndima ye22 kusvika pandima ye23. Kwai vakabva vaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzamuponesi, vakavaisa pamusoro pezvinhu zvose, ndokubva vatora simba rekutonga zvinhu izvi ndokuripa kusangano revasanangurwa vavo, rinova ndiyo muviri wavo unovasvitsa kwose kwose, vachiita kuti vawanikwe kwose kwose, vakazara munzvimbo dzose. Haleluya. Toverenga kwanzi muponesi vakabatana nevatsvene vavo. Muponesi nevatsvene vavo munhu mumwe chete, vakabatana. Kwanzi ivo munhu mumwe chete nevatsvene ava, ndeverudzi rumwe chete. Ndiwo musoro muviri wacho. Vatsvene vacho tisu, hatigoni kupasanurwa kubva pavari. Mabasa epfumbamwe ndima ye3 kusvika ye5 inotijekesera izvi. Tinozviona mumashoko akataurwa naIshe. Vakanga vari kutaura kuna Sauro, iye uya Sauro weTasasi, iyeye akazova Pauro. Ndima yacho inoti akanga ari parwendo urwu, ndiye Sauro wacho. Akanga ari parwendo urwu ava kusvika Dhamasiko, chiedza chikabva kudenga chikamupenyera. Chiedza ichi chakanga chichijeka zvikuru. Sauro akabva awira pasi, akanzwa inzwi richiti, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akadavira akati, ndimi aniko, nhai Ishe? Inzwi riya rakadavira rikati, ndini Jesu, ndini wacho wauri kutambudza. Uri kuzviomesera nokuti uri kukava zvinhu zvinobaya. Haleluya. Saka nyaya pakutambudza kwaita, toona zvakati wandei apa. Chokutanga, Sauro achitambudza vatsvene, wakanga asiri kuorora vatsvene ava, wanga asiri kuorora Jesu, wanga asiri kuorora Mwari. Jesu tinoona mukudavira kwava, tiri kwanzi uri kuzviomesera, uri kukava zvinobaya. Regera kuti zvikunakire. Haleluya. Saka achinetsa nevatsvene, achida kuvharisa masangano, achida kudii, haasi kuziva kuti ari kutozvikanganisira iye. Zvinhu zvake ndo zviri kutoshata, ndo zviri kutoenda musango. Iye ndiye achatozodemba mangwana. Vatsvene vari kutambudza ava havana chavanorasikirwa nacho. Jesu ari kutambudza ava havana chavanorasikirwa nacho. Haleluya. Saka
ndo chimwe chatiri kuona icho chimwe chokutanga chatiri kuona. Chimwe chechipiri chatiri kuona ipapo ndechekuti Jesu akauya achiti unonditambudzireiko? Sei uri kuita zvauri kuita izvi? Haleluya. Kureva kuti Sauro paakanga ari kutambudza vatsvene, Jesu ndo anga achitotambudza ivavo. Izvozvo zvinhu zvakadzama zvinoshamisa. Haleluya. Kwa Sauro uyu akanga ari kutambudza vatsvene, achivavinga kwose kwavakanga vari. Ndipo paakazosangana naIshe, Ishe ava vakamumisa munzira, vakati kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Ishe havana kuti unotambudzirei vatsvene, vakati unonditambudzireiko? Kureva kuti vakanga vari munhu mumwe chete nevatsvene vavo. Vatsvene vangakanganisirwa, Jesu vanenge vatokanganisirwawo. Tiri vamwe chete navo. Ishe ndivo hunde, isu tiri matavi acho. Ivo ndivo musoro wesangano revatsvene. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vakorose yekutanga ndima 17. Inoti ndiye zvekare musoro wemuviri, unova sangano revasanangurwa. Musoro wakabatana nemuviri. Zvose zvinongozikanwa nezita rimwe chete, zvine masimba akafanana. Zvino isu takabatana naJesu, saka tinonziwo muponesi. Haleluya. Saka ndo zita ratakuzikamwa naro, takuzikamwa nezita rokuti muponesi. Ndo zita ratava naro. Takanyikwa mumuviri wamuponesi. Haleluya. Ndofarira mashoko iwayo kwayo, takanyikwa mumuviri wamuponesi. Ndo matakanyikwa, kureva takaputigwa zvachose. Tiri mumuviri wamuponesi. Sezvinoita munhu achipinda kana musaka, anopinda mosunga kumusoro, makuona saga hamuchaoni munhu, motozoti mabata-bata kana mazovhura moona muno munhu. Takanyudzwa muna muponesi, anototitarira, anotongoona muponesi, ndo vaanoona. Anoona Jesu, ndo vaanoona. Asi ndonge atozoongorora chaizvo chaizvo. Kana atozoongorora ndo panoona kuti tirimo mukati, asi anotongoona muponesi Jesu. Haleluya. Saka ndo zvatiri, ndo upenyu hwatakapiwa ihwohwo, hwokuva pamwe chete nokuva chinhu chimwe chete naJesu. Haleluya. Kwai takanyikwa mumuviri wamuponesi, takapinzwa mumuviri uyu. Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 12 ndima 24 inoti, zvino imi muri muviri wamuponesi, mumwe nemumwe wenyu anotova nhengo yemuviri uyu. Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko 12 ndima 13 inotiwo, nokuti isu tose takanyikwa mumuviri mumwe chete, tikaputirwa imomo namweya vamwe chete, uye takanwiswa muna mweya vamwe chete ivavo. Vatsvene havana rimwe zita ravanozikamwa naro, vanozikamwa nezita rekuti muponesi. Ndiro zita remusoro, ndiro zita remuviri. Izvi zvinokubatsira kuziva zvawava chaizvo. Zvinokuzivisa nzvimbo yawava kugara chaiyo, zvawava nazvo nerudzi rwako chairwo. Nokuti iwe wava muna muponesi, saka wakashanduka rudzi. Muponesi vakakumutsa kuvakafa, iwe wakamutswa pamwe navo pakumutswa kudai. Pavakamutswa kudai, iko zvino vane nzvimbo yavava kugara. Iyi nzvimbo inogara vanotonga, newewo ugere panzvimbo iyi. Saka wava kutonga, wava werudzi rwevamwari, wava nemasimba ose. Mwari ngavakudzwe. Haleluya. Haleluya. Saka masimba anamuponesi ndo wava nawo, waakutonga savo, waana masimba ava nawo. Haleluya. Waakuzikanwa nezita ravo. Ukama hwedu naJesu namuponesi hahusi hudoko, hwakadzama, hunodarika ukama hwatinahwo nababa vedu kana namai vedu.
Zvinhu zvakaita sezvizvi hazvigoni kutaurwa pamusoro peukama hwedu navabereki vedu chaivo chaivo. Zvinongotaurika chete paukama hwatinahwo naIshe Jesu Muponesi. Haleluya. Saka zvakadzama, tinofanira kugara pfungwa dzedu dziri pachokwadi ichochi, tichizvifunga tichizvidzeya mupfungwa dzedu, tichizvifungisisa nokuzvidzeya mupfungwa dzedu. Haleluya. Kuti tipupure, Baba vakaropafadzwa, imi munoshamisa zvikuru, ndinokutendai. Ini ndava werudzi rwaMuponesi, ndimi makandishandura rudzi kudai, ndava werudzi rwamambo wedenga nenyika. Saka ndagara pamwe chete naMuponesi. Nzvimbo yatigeri ndiyo inogara vanhu vanotonga, ndiyo inogara vamwari, ndiyo inogara vanhu vane masimba ose. Saka ndava kushandisa simba iri, ndinoshandisa simba iri kutonga zvinhu zvenyika ino. Amen. Haleluya. Regai wane nguva yekunamata tichitenda Mwari pamusoro peshoko iro ratadzidza. Ngatinamatei. Oh, Balegria Bondi Gracia, Listrala Bogilia Caramia, Lebro Satamore, Gata Marigoda, Gilastrele Gusta, Macresoli Branca, di Cramala Cosia, di Lapria Crabogeto, Malicrasia, di Coria, Dilia Straca, Brugande, Malicrasia, Dragia, Masheke Bronchia, Macrasia, Masheke Brontia, di Cazia, Masheke Brontia, Malistracia, Masheke Brontia, Macosia, Masheke Brontia, Abandro Kutenda and Okumizai. Ndopambiri nekudzo kwamunhu. Ndoda kutendai, ndoda kuona mumwe wapinda neni munamato uno. Ndomuropafadza neshoko renyu, ndomuropafadza namweya mutsvene, ndomuropafadza. Haleluya. Muzita raJesu. Satani hauna chako maari, iye haana chake mauri. Nezita raJesu ndinodzingira kubva paari zvirwere zvose, ndichitaura kuchirayira kuti ave mukukutu munyama yake. Nezita raJesu. Baloka digara mazie, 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 baloka digara mazie. Oh, haleluya. Ndinokutendai nokukumbidzai. Ndopambiri nekudzo kwamuri, muri mutsvene, makakodzera rumbidzo yose. Ndinokunamatai Ishe. Haleluya. Mazuva angu ose ndinokurumbidza, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidza, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai, nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndoraramira imi, zuva kubuda zuva kunyura, ndoraramira imi chete. Mazuva angu ose ndoraramira imi,
zuva kunyura, toraramira imi chete. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org.
Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.